Tinokwazisai mose muzita raishe wedu Jesu Kristu. Notenda kuti Mwari vari kukuitirai zvakanaka kwese kwamuri. Zita rangu rinoitwa Minister Timothy Mtizwa, and today tichada kuti tingobata one or two things from the word of God. Anzi neBible book of Matthew chapter 4 verse 4 inoti, many shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Saka tichada kungotibate zvishoma pamusoro peshoko raMwari. So my scripture is going to come from the book of Mark chapter 7 verse 7. Inotarira nyaya yekuti iyo the scripture says, in vain do they worship me, teaching as doctrine the commandments of men. So from this scripture ririkutiradza kuti munhu anogona kunge achitonamata Mwari but achinamatira pasina. That's why the Bible is saying they are worshiping in vain. Kunamata pasina kana kuti zvisina results kana zvisina kwazvinokuendesa. Why? Because they are teaching for doctrine the commandments of men. So chinonzi kunamata kwezvokwadi kwakaita sei? True worship tingai identify sei uye tingaiona sei? Like tikada kuenda before tinogona kutarira kuti pane here munhu akambonamatira pasina. Totarira in the Bible book ra Genesis, there was Cain and Abel. Cain aiva munhu aitoziva kuti kuna Mwari, as well as Abel aiziva kuti kuna Mwari. Cain ainzwisisa nyaya yekutopawo sacrifice, as well as Abel ainzwisisawo nyaya idzodzo. But pavakazopa masacrifice avo, Abel akagamuchirwa naMwari, but Cain haana kutambirwa naMwari. Mwari vakabva varamba vakati, wadiwa kopa munin'ina wako Abel. So chii chiri kuitika? Iscripture riri kuratidza kuti ari kunamatira kana kuti ari kuworshipa in vain, yataurwa muna Mark chapter 7 verse number 7. So why vanhu vazhinji vachizonamatira pasina? Ndo zvatichada kuti tingotaura kwemaminutes mashoma atinawo nhasi. Saka nyaya iripo ndeyekuti iyo Mwari vane way yavakaprovider. There is a provided way of God yekunamata yatinoita, yatinofanira kunamata kuti how best tinganoita sei kuti tinzwikwe. Solution yacho iriko, because any question yatinayo concerning the Bible inofanira kunge ine answer inowanikwa muBible. So tinogona kutarira isusu from the Bible kuti Mwari vanoti chii. Ndo patinoona Jesu vachitaura nemudzimai uya akanga ari patsime, zvikanzi nguva zvino yatokwana yekuti vanomunamata, or a true worshipper should worship him in the spirit and in the truth. Munamati wezvokwadi anofanira kunge ari in the spirit and in the truth. But in this generation we see people vanogona kunge vari in the truth but they don't want the spirit. Vamwe vanoda mweya but zvokwadi havazvide. Saka chakakosha kubatanidza zvokwadi nekuva nomweya waMwari, the Holy Spirit. That's why the Bible says, seek you first the kingdom of heaven first and his righteousness, and all these things should be added unto you. So muchaona kuti mugeneration yatiri kurarama tiri mairi igeneration yekuti munhu anenge akatobata Bible but ukamuratidza vhesi riri muBible haasi kuda kuriona. Tiri mugeneration yekuti vanhu vanoisa zvinhu zvavo zvavari kuda more than the word of God. We are no longer fearing God or valuing the word of God. Ndosaka Mark chapter 7 verse 7 yet, in vain do they worship me, teaching for doctrine the commandments of men. So nyaya iripo iri very important. The Bible says in the book of Hebrews chapter 11 verse number 6, without faith it is impossible to please God. He that cometh to God must believe. So shall see kuti Mwari vanofadzwa nekutenda. Ende kutenda kunowanikwa sei? Romans chapter 10 verse 17, faith cometh by hearing, hearing by the word of God. So word raMwari ndo ratiri kuavoida. Kuti tiwane a true faith, kuti tipinde mukunamata kwezvokwadi, faith inouya nekunzwa shoko raMwari. But tiri kuona kuti zvino izvi vanhu shoko vane ma-opinions avo, vane ma-thoughts avo, vane ma-ideas avo, but the every word manje, hatisi kuda every word.
Matthew yatambokota chapter 4 verse number 4 na Luke chapter 4 verse 4 inoti many shall not live by bread alone but by every word, and the key word is every word, every. Sauchiona kuti pakuti every manje ndo pari kunetsa. Ukaenda pane ava vanotenda avo but mamwe mascriptures havasi kumatenda. Ukasvika pane sakuru kuti ma different organizations ari kuva nema different ideas portion of scriptures, but Bible harisi kuti 99%, harisi kutora nyaya 80% of the word, but it's by every word that proceeded out of the mouth of God. So it's very important kutora shoko raMwari or the instruction of God sezvaingori tisingatapudze kana kuwedzera. That's why the book of Revelation says ani nani anowedzera kana kutapudza. The Bible rinorambidza nyaya yekutese yekuwedzera kana kutapudza from the word of God. That means the word of God is enough for us. Rinotisustena ende Mwari havaite mistake. The Bible says in the book of Numbers 23 verse 19, God is not a man that he should lie, neither a son of man that he should repent. Saka Mwari kana vachinge vataura ndo absolute iyoyo. Kana Mwari vachinge vataura something tofana kutora that word seriously. That's why the Bible rinotaura zvakare mubhuku raMatthew chapter 24 verse number 35, heavens and earth shall pass away but my words shall abide forever. Zvoreva kuti Bible kana kuti shoko raMwari harizofi rakaita chimunya, harizofi ranzi expire. Rinonzi heaven and earth shall pass, denga nenyika zvingatopfuura, asi shoko raMwari rinogara nekusingaperi. So dai Mwari vatibatsira, chiri very important kutora shoko raMwari, kuvalue shoko raMwari, like what David was doing. Psalms 119 verse 11 says, shoko renyu Mwari ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. So pari kudiwa vanhu vanovalue kana kuti vanokoshesa shoko raMwari more than zvimwe zvese. But iye zvino vanhu vanovalue ma-traditions, vanovalue ma-opinions, vanovalue ma-creeds and dogmas avo more than we can value the word of God. But what is very important is to value the word of God. Galatians chapter 1 verse number 8, Paul says, even we, nor an angel from heaven come and preach any other gospel than this gospel that we have preached unto you, let him be accursed. So he's saying hapana angel, hapana mwe achazosumuka ane right yekuita right, like subtract or add from what we have already said. Because why? Because the foundation is already laid in the Bible. So we have to stick to the Bible. We have to stick to the word of God. Ndo zvinoita kuti tifadze Mwari, tipinde into true worshiping yekuti wakunamata in the truth and in the spirit. Mwari dai vatitira zvakanaka. So it's very, very important, as I'm about to finish, that you stick to the word of God. Unoramba uri pashoko raMwari, you value the word more than anything. So you shall see kuti pane vatendi vanotogona Paul kuti they were good. Vatendi vakanga vari paBerea vanonzivo they were vaiti Paul apedza kudzidzisa, they could ask him, where are you getting this thing from? Uri kuwana izvi from which scripture? Ndo zvinhu zviri kudiwa negeneration yedu, kukwesena scripture rinotiratidza kuti chechi inofanira kunge ichipfeka mauniform. Where is that scripture? If we have a scripture, then let's do. If we don't have a scripture, then we have to doubt those things, because pane pasina gwaro rinosapota izvozvo. A scripture rinotiratidza kuti a bishop anogona kuva nemakadzi hobo, tinaro here scripture rinotisapotera izvozvo. Uchaona kuti vanhu havasi concerned about kutsvaka kuti shoko raMwari rinoti chii. That's why Hosea chapter 4 verse number 6 says, my people are destroyed. God is not acknowledged that these are his people, but still they are destroyed because they are lacking knowledge. Bible not because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee. That means munhu aritonzi akapuwa mukana wekuziva truth, but haana kuva nehanya yekuda kutsvaka kuti shoko raMwari rinoti chii. So what is very important is the word of God. Ndosa Mwari vati let every man's word be a lie, but only mine be true. So what we need is the word of God. Samchona tine matopic akawanda atichada kuramba tichibata tichiona kuti ari kuitwa because the devil is a perverter. He just anongochinjerudza zvinhu zvaMwari, so like what he did in the book of Genesis paakaenda kumudzimai akati Mwari vanga vati you shall surely die, and when the devil came akavati you shall not surely die. That means akangoeda one word
but zvakabva zvakonzera death panyika because vanhu vakanga vaitwa drifted from the word of God. Saka zviri very important kana zvakakoshera masikati ano kunge uri munhu anotora Mwari pashoko ravo, anobhilivha, ari loyal to the word of God, not kuti unoisa zvinhu zvako, dzidziso dzauri kuda, like zvinotaura kuna Isaiah chapter 4 verse number 1 and 2, in that day 7 women shall take hold of one man, saying, we shall eat our own bread, we shall wear our own apparel, but we want from you is your name. We just want your name. That's the condition in a generation, they kuti your Christ, because a man is representing what? Is representing Christ, and a women want to represent the church. So these are the churches gathering around one Christ, and they're saying we are going to do our own things. Doctrines, that's the food. We are going to have our own doctrines, and we are going to wear our own apparel. But what we want from you is just to be called Christians, is just to be called believers, is just to be called vana vaMwari, or to be associated with you, but zvako hatisi kuda nezvazvo. But pari kudiwa a loyal wife, a loyal bride, a loyal church yekuti inoti Mwari tipei zvamuda kuti tizive. So the Bible, Jesu anozozviconfirma pana Matthew chapter 7 verse number 21, anoratidza zvikanzi not everyone that says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father. Zvikanzi many shall come in that day, saying, takadzinga madhimoni, takaita mabasa makuru esimba, takaprofita nezita renyu. And Jesus says, I will tell them, depart from me, you workers of iniquity, I never knew you. Saka Jesu mawakuti hamuvazivi sei vanhu ava, ivo vakambodzinga madhimoni, mawakuti hamuvazivi sei vanhu ava, ivo vaita mamiracles vachizikanwa vachiprofita, is because vakanga vasiri true to every word of God. So true worshiping is when you get to every word of God, understanding the Bible in its fullness. Don't just take the word of God in part, but just take the full word. Bible, every word that proceeded out of the mouth of God. So uchaona kuti zvinotorwa mugeneration yevanhu vane mascriptures but vasingagoni kuconvert into to make it a scripture, because hatina mascriptures, but we have scripture. Mwari vatitira zvakanaka. All the scriptures, if you take all the scriptures, they give you a scripture. That's why the Bible says in the book of 2 Timothy chapter 3 verse number 16, says all scripture is given by the inspiration of God. So chauri kufana kuti usare ne word, not words. God bless you so much. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tosangana zvakare pa next segment. God bless you.